pamusoro ichangamira nyaya yangu yandauya nayo pano ndeyekuti ini uyu murume wangu taane 32 years tichigara tiri pamwe chete, asi kubva muna December ndakatanga kuona kugara kwangu pamangu nemurume wangu zvaakunetsa. Handaiziva kuti chii chiri kuitika pane murume wangu naAgnes Sirewani pamunin'ina wangu. Ndofunga ndakazombobuda ini pamba ndichiteera murume wangu mafambiro aita, ndakaenda kumusha nekuti aigona kuti akabva pamba kana 4-5 days asipo aiti ndokuenda kumusha. Handaiziva kuti aifambira munin'ina wangu kusvikira ndakazobva ndakaenda kumusha. Ndikasvika kumusha ndikasanangurira baba mukuru. Baba mukuru akafonera murume wangu akanga asingadai foni yake. Paakazoenda ndakazoenda kumusha after 5 days ndabva kumusha. Baba mukuru akandiudza kuti murume wako auya, asi zvaauya asvika here kokoko nekuti kusvika kwaita panapa ndosvika ndibvunza kuti mukoma zvamukandifonera manga muchidei. Angu yakuita zvanga achitafamba nemunin'ina wake andivawawa anotedzana naye haana kusvika achindibvunza. Ndikati inini aiwa ndofunga ndichamona kudzoka kwaachaita kuno. Ndofunga murume wangu pakazobuda mashoko ekuti akunditi inini ndikudanana nababa mukuru andiva mukoma wake, asi kuna baba mukuru nenda ndichiti tiedze kugadziriswa. Muna musi wa27 January murume uyu ndopandikazoona pamba ndikanga ndashaya sola, ndikashaya before 27 ndashaya sola panel. Murume ndaimubvunza, murume akati sola pane munhu ndikatengesera asi munhu akatsa kundibhadhara mari, saka kana achinge andipa mari achina ndichakupa mari yako. Ndikati aiwa zvakanaka. Handaiziva kuti sola iyi ine kuba kwayakaendeswa kwandisiri kuziva. Ndakazonzwa nemwe munhu zvakanzi imi mukuti makashaya sola pamba pane pamba tipana murume achisungirira sola panel. Ndikati aiwa zvakanaka. Zvikanzi asi baba pamba panoenda kubasa. Handaiziva kuti murume wangu. Saka ndikazoti mumwe musi atova manheru ndofunga kuma8 ndikabva ndati aiwa ndofunga baba vaivadzoka kubva kubasa. Regai ndichienda ndibvunze kuti vakatengeserwa sola panel mari nababa ava vandidzisire sola yangu ndivape mari shoma chine vakabhadhira murume uyu. Ndofunga ndakasvika pai Changamire. Ndasvika pai ndakanokadhova kuti anga hapana akadai, kechi2 hapana akadai, kechi3 ndopakaderwa kunzi ndiyani. Ndisvika ipapo baba ava vaitondisaitorerwa mumba imomo. Saka pakazouya mwana achivhura dhoo. Mwana uyu anova mwana wemunin'ina wangu anoti Samantha. Akabva avhura dhoo Samantha. Pakavhura dhoo ndopakabva ati hi mama achidzokera mukati mumba. Adzokera mumba ndopakabuda murume wangu nekuti murume wangu akashamiswa kuti pamba panenge pasvike sei mambo ndakarogwa nababa ava. Ndobva vadzima malaitsi mumba. Vadzima malaitsi mumba ndofunga mwana wangu musikana yakashedzera kuti mbavha koka kutsvaga defense kuti ame vangakuvadzwi. Vakandora baba ava naAgnes ava munin'ina wangu. Handisi kuti vanogara vese handizoti vanogara kupi kubva janya kuti vanogara kupi. Saka mambo vanhu ava vakabva vamhanya kumapurisa. Ivo baba ava ndofunga baba ava mukurwisana imomo vakaziva kuti bachakaupe kuno foni yangu. Foni yangu haigari nehure rakaita sewe. Ndikati wakuti hure nhasi kukuitira vana 14 musha mako ndakakutadzira chii? Nekuti waOgnes vakanditi nekuti haunake iwe. Ndakazomuwana anondinakira ndiwo andakudai bhandika nehure rakaita sewe kuhura natashinga andova mwana wanzvadzi yangu. Ndifunga musha meda ndozikanwa mwana yeye. Baba vakandishaudha ndofunga pakuda kundibata ndakazova ruma paroko apa nekutsvaga defense. Vanhu pavakauya chedzera kunzi mbavha nemwana wangu musikana, vanhu vemunharaunda vanoziva baba zvisingaite, vanoziva inini futi zvisingaite. Baba vakamhanya kudzima malaitsi seAgnes. Ndopakanzi vanhu vabatidza mafoni vakatopinda vanhu vakatorova baba vachinzi baba vaimbavha. Ndopakabatidza vanhu so vaone kozvari akazingisa. Svika naye akazingisa munotinyadzire chikwenga mukadzi uyu andigara nehure rakaita sewindi ihure mukadzi uyu. Saka vanhu mukadzi uyu Agnes ndisekuti baba dzinga malaitsi hari kuti ndiAgnes. Ndopakabatwa mune vanhu zvikachinzi hure sho Agnes akarohwa mama. Arohwa vakazi ava baba ava chairman nevamwe vanhu vakazita baba abatwa. Ndikati honai pama zvamaitira panapa pati panogara muroora handinotaura nyaya yakumba ndikabva ndamubata ruoko. Ndikati iwo ndakuperekedza mangwana ndokusiya kumusha chirudzi Agnes chekuti waparadza dzimba dzako dzakawanda nhasi makuya kunoparadza imba yako. Ndakakutadzira chii Agnes munin'ina wako mwana wako baba mudiki. Baba ava vakabva tichaenda kumba. Tasvika kumba Agnes chairman pavakasvika zvakanzi naye akazingisa munodarire mamunhu mukuru kwewo munin'ina wamekazingisa chirudzii iwewe sola yasisi vakwedu kuti zvikanzi vasisi ngavasandurova sola iri kumba yakasungirwa nababa mukuru. Ndopandikati kwainogwenzi kumba yasungirwa sola nababa mukuru pana pandu kutsvaga sola munhu aiti sola ndikatengesera munhu zvikanzi sola ndiyeri kumba toshandisa malaisi. Agnes ndakazivisa nemuromo wake akati nachairman pinda moto muhande kemi kuti ndakuziva chokushudzewe neIgnes. Ndiri kugara pamba nevanhu kuHarare kuSolomia. Uyo anotenga chikamu avatengi vanobhadhira mari yementenance $60. haudanani nemunhu akutaura ndobhadhara mari yementenance ende akutora mari nekuti ndati haudanani here naIgnes. naIgnes todanana atori mudzimai wavo
mambo pamusoro izvezvi vakasvikira kundisungisa nyaya taabata kudaro aenda nachana munin'ina wangu mwana kwababa mudiki baba wake vakashaya mai vakashaya antorine vana vake vakuchengetwa nababa ndisingazvizivi wakaroora pasiri pasiri odakaro egenesi wacho wakabisa waigirasi ndakaendesa tsvakirai mai macho ndakatoti ndoendese pfuma asi hava kuti musaendese pfuma kuna baba vangu ndovari kutotonga kumusha kutegenesa asi mwana wababa vangu zikapfuma unofanira kunopana inini ndopandakadigara pasi pfuma inofanira kuna baba asire vangu ndo baba vangu asi hava kutoti haiende right se zvandofundira vana handisi kuda kuvaramidza kutaura but nyaya yavo aiona kupera semapera zvine time paya nyaya yekumbonyararisa akuita ukoti hakuna kana basa rega ndikutaura ndikwanza ikwaikoti yandataura unoukara munhu anoziva mutemo ndo zvandiri saka ndikutaura kuti nyaya musi wa 40 uyano mukadzi wako kuchiegereswa iyo uya musi wa 40 mambo ipapo pamusoro inokumbira musi wa 14 ndogona kuendisina mari ndakasamwa rimwe samoni futi kunoita mari ngwara kuenda nekudzoka kunosvika kumba chekwe $14 tinokupa $14 next case